Apa akanovhura ndo pakaudza register kuti munenge mune chi? Mune munhu. Pakuvhurawo kwakaita murume wangu mugodhi uya ndo paakatoshamisika kuti ndiri kuona kunge mune munhu. Unogona kuakawidzirwa ndoma kakufungidzira wakandaita. Tiri kusangana zvakare muchirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Munyaya inovhundutsa kuno kunzvimbo yeDomboshava, mwanasikana ane makore 13 akashaikwa kwemazuva achibva azowanikwa ari mumugodhi wakanga usingashandiswe. Vatataura navo vanoti mwana uyu akabuda pamba masikati vakamushaya. Kuzoonekwa kwaakaitwa mushure memazuva, muridzi wepastendi pane mugodhi uyu akauya achida kuvaka. Bhiridha paakanga vakutarisa kuti vaone kuti pane mvura here yekuti vashandise mukuvaka umu, ndo paakaona mumugodhi uyo unonzi akatonetseka kuti auvhure nekuti wakanga uri pakanga pakazara mahuswa. Achibva ati mukati aiona kunge pane munhu. Vakazoenda kumapurisa zveshuwa mukazooneka kuti mukati makanga muine munhu. Pakaburitswa munhu mumugodhi umu vakaona vari mwana anonzi Rufaro uyo akanga ashaikwa akanga ari imomo. Vatataura navo vati baba vacho vakatotadza kumuziva nekuda kwezvaakanga akuratidzika, asi vakazoziva kuti ndiye pamusana penhumbi dzaakashaikwa akapfeka. Ndiri muwakidzani wawo. Zvinoitika ndechekuti mwana akashaika musi chitatu last week but 1 ashaika mwana musi chitatu wanzi akabuda kuma past 11 tokoti 10-11 achitobika mumbo aigara apa, saka aitobikawo, saka anzi akangobuda angoti abva abuda. Vanhu vanga vari mumba havana kuita wei naye kuti aone kuti ari kuenda sei, ari kufamba sei. Akangobuda anzi akabuda akatarisana nechekutoireti rukwe ndokwanga akananga. Vanhu vabva tokusara kubva pesa kubika zvaibika kwakubva watodya kwakuswera watozovhunduka tofuma past 6 past 5 past 6 kwakavhunduka wachiti mwana kwakuzorealize kuti mwana abuda nguva yei achibika pai akashaka musi wechitatu kwakuti china Friday Saturday Sunday Monday topa akazoonekwa ari mumugodhi. Mumugodhi umu akaonekwa nani? Mumugodhi umu pana istendi yeumwe munhu inenge yato next stand, kubva pamba pawo inenge yato next stand. Saka muridzi westendi iyo anga akuuya kuchida kuwakawo, achida kuona kuti zvinhu zvake zvinoita here kuti anga achikwanisa kutanga kuwaka. Saka paakauya anga ana bhiridha wake anogara muno muDomboshava. Saka bhiridha ndo pakazoti saka kuti tiwake silabhu yamuda kuti tiwake mvura munema kutobhadhira vanhu vanenge vachichera. Zvikanzi namadha muridzi ipapapo ayo ndine mugodhi wangu ndakachera panapa patakatenga gore stendi iyoyo 2018. Saka mugodhi iwoyo unofanira gationa kuti une mvura yakanotaona kwakutsvaga mugodhi iwoyo ndopawakaona kuti apa papakatovharika nezvimahuswa tozopfumbira vanhu vakangopfumbidzawo nekutsika wayo. Saka ndopakavhura paipai. Ife kuvhura kwakatoita mugodhi chacho waitira kukwachura chiringi chachagarisa from 2018 chisilabhu chacho icho. Ndopakavhura kudai so ndopakaona mune munhu abva adedza wangu arimo mudhuze munharaunda imo. Ndopatakatanga kuziva kuti mune munhu mumugodhi. Topatazoita police case padedzwa polisi yabva yauya, polisi ndo yakatorara ipapo musi Monday. Chipiri ndo pakazobuditswa mumugodhi mwana. Monday iyoyo akanga aonekwa zvekumanguva ibhiridha pavaitarisa mugodhi kayo kumanguva 11 makuseni. Saka haana kuzoburitswa mumugodhi momo muswere wese wezuva vakarara varipo akazoburitswa nechimangwana. Taimirira polisi ndo yaiti tiri kuuya vana transport nezvinhu zvekuti vanga vachitoresa munhu mugodhi. Saka polisi yakazosvika zvokumanguvai, mwana aonekwa kuma 11 iwo mapurisa akazoya nguvai. Polisi pane yakauya yakarara ipapo hainomboita 1 hour, yakauya 1
mapurisa edu padhuze. Polisi kuti izoeme depot yakazoya next day musi wechipiri makuseni mapast 8. Mwana uyu maimuziva here uye tikutaura mwana akura sei? Mwana wetu kutarisa ane 13 years. Mwana musikana ainzi Rufaro aangakura. Kangari kamunako kanga kaitokura zvakanaka. Kangari form 2 muno Domboshava. Mataura emimi muri kuti pakanga pakatozara mahuswa zvichida kuti mugodhi maisacherwa mvura kuti vanhu vangati pamwe akanga enda unochera mvura. Aiwa apa pasingacherwi mvura. Hazvina kukatyamadza here kuti mwana oshaikwa? Mugodhi wacho ndandisingatozivi, ndakatotanga kuziva paunzi mune mwana. Pandaitogara ndichipfuura apa everyday. But mugodhi utomusati medu ndana kuziva kuti pane mugodhi. Ndatozoziva kuti mune mugodhi through mwana iye. Pakashaikwa mwana, imimi sevavakidzani makaziva here kuti Rufaro ari kushaikwa uye chii chakaitwa nevanhu vemunharaunda kuedza kubatsiridza kutsvaga mwana? Taitobatsiridza kutsvaga mwana bezi pavakashaya mwana. Infact munhu wakatotanga kuudza ndisu panext door wacho kuti tizive kuti mwana ari kushaikwa. Pakubatsirana kutsvaga mwana. But hatisina idea kuti tinge tichifungira mumugodhi kana taitoti pane kwadi kwaangoendawo. Chii chamungade kutaura pamusoro perufu runorwadza kudaro kuti mwana ari kutokura ari kuyaruka sekutaura kwamaita kuti anga achitokura zviri kunakidzira oshaikwa mwana ozoonekwa ari mumugodhi? Zviri kutaura hangu handina, but zvinotongondinetsa nanhasi zvinondinetsa kuti chii chakamboitika kuti anga achizoenda mugodhi. Apa panondinetsa ende handina ari kutaura ipapo. Taona isusu pamba apa pana vanhu mungazive here kuti mwana uyu ari kuchemerwa kupi uye kuti atovigwa here kana kuti asati avigwa? Ya bezi pakabudiswa mwana, musi wakabudiswa mwana ndo pakabva baba vacho vemwana apa vachitakura mhuri yese ngeri papapo vachitori kuenda kuchitungwisa. Asi vaiti rufu rwuriitira kuhwedza kumusha kwavo kunowa ndo kuna mai vemwana akashaika uko ndoko wakawigirwawo futi wakashaika, saka ndokwavari, saka ndokwaingoti tokwatikuenda nerufu rwedu. Saka rufu runofanira kutoitika nhasi uno kuti wanga vachiviga mwana. Ndo manzwiro andiri kuitawo ene, handisati ndane ruzivo chairo kuti ndizive kuti warikufamba sei. Vamwe watataura navo vati zvinokatyamadza kuti mwana uyu angaonekwe ari mumugodhi nekuti pakanga paine mugodhi uyu panga pakazara mahuswa. Muridzi westand pamwe chete nabhiridha vakatoita wekutsvaga kuti vaone kuti mugodhi uyu uri papi. Taingotiwo patafambawo munhu uchingotarisa-tarisawo kuona kuti ndiye here because nezvipfeko zvanga akapfekwa nguva titsanangurira kuti abuda akapfekawo zvakadii. Saka taingotiwo pataingofambawo pese taingofamba tichingocheuka-cheukawo kuti maybe unogona kungomuonawo achifambawo. Tingati here semwanasikana pamwe vamwe wakafunga kuti pamwe aita musikanzwani kwaakaenda zvekuti vanhu havana kubva wanyanya kuvhunduka vachingoti pamwe ari kudzoka? Tinombofungiridzana nekuti anga asina changa anacho, tingafungidzira kuti angaita kuti zvekuenda kuvarume kana kuti angaite mumwe musikanzwa yekuti anobva ashaika pamba zvekudaro. Aiwa kana zvokuti pamakanzwa imimi kuti ari kushaikwa zvakatokuvhundutsai? Zvakatotivhundutsa nekuti akatombopfuura makiseni achitobva kumvura. Saka wakazoya manheru kuma9 wachibvunza kuti mamboonawo mwana here, tapezwa mwana makiseni achipfuura achibva kupi kumvura, nyatsotsvagai hako here kumba zvikanzi hako. Ndatongoti alright. Saka mangwana acho wakabva wazouyawo makiseni ndobva wati tinozomuona mwana uya. Ndikati endai kwese kwanoita sei kwaanotambira. Kwakubva watofona kuchikoro kunobvunza kuti mbouya here, shamwari dzake dzaanotamba nadzo dziri mambobvunzawo here, zvikanzi tabvunza but atinoita sei hatina kumuwana. Tatatombogara vachitsvaga vachipurinda mapepa avo vachiita sei chiko varidhesitendi apa vauya masikati kuma11 ndopatakazonzwa munhu achaida kugadzira ipapapa achiti vachitaurirana nyaya yekuti tida kugadzira manje mvura pamugodhi. Zvikanzi mugodhi urichi uripo but hanichaziva kuti urichi uri papi nekuti rapa nemakore munhu asati auya. Apa akaenda vachinotsvaga mugodhi. Paakazoona mugodhi ndopakanovhura chibhiridha weya achida kutarisa kuti mune mvura here. Apa akanovhura ndopakaudza varidhesitendi kuti munenge mune munhu. Ndokutotanga kutofonera mapurisa aida kubhiridha weya
ndobva vauyawo vamwe vanga varipo ndobva vatasanavisa nesu angoti munhu saka apa vanhu nesu vangofungira kuti semwana akashaikwa pava apa mugodhi uye uri apa zvakafamba sei vanhu vangomirira kuti mapurisa aite sei auye kuye kwakaitawo mapurisa zvishuwa mwana abva abudiswa ndobva wanikwa ndichi ndakarwadziwa ndarwadziwa aitochera mvura ukukone mugodhi kwangu uku ndokunochere vanhu vese vearea ino. Saka maimuziva achiyazochera mvura. Makanzwa nani? Ndakatanga kuona mapostpone ukoko ndichienda ukoko nenoku kumusoro uku kwenomboite garden uku ari ukoko. Vanhu vanga vakanamira maposta. Yeah, maposta. Achinzi ari kushaika. Yeah, atorine uniform yako ikone kuchikoro kwaidzidza. Mazonzwa imimi kunzi mwana uyu ari kushaikwa kune munhu awanikwa mumugodhi. Makauyawo here imimi kuzoona pakanzi pane munhu ari kuwanikwa mumugodhi? Ndakauya ndaendiripo. Mungatitsanangurire imimi zvamakaona musi wazoburitswa mwana kubva mumugodhi. Musi wazoburitswa akabuda asvuke skin akitanga albino face yakaita kakuzvimba. Ngatitori pana bosa apa pamba pemupana wangu. Zvakakubatai sei kuziya kuti mwana uyu aishaikwa awanikwa akafira mumugodhi? Ndakafela I feel Christ, ndakafela pain, ndakarwadziwa zvekudaro because ndaimuziya. Vanhu vachitaura kana kuti mimi muchiona mungati here zvichida mwana uyu pamwe akawira nemistake mumugodhi umu? Ndisuspect kuti either kuti unogona kuva akaonini vona vepamba ipapo kuti either vanogona kuva vakanetsana naye wakaenda but handisiri sure kuti ungazvidonhedzera because silabi yaisinge yakavharwa. Hapana gomba riri pamusoro riri kuratidza kuti munhu aikwanisa kukwana kupinda mukati? Kagomba kachona akadike zvekuti munhu ungaonini waizoita zvekuti kwaiona anofunga kuti maybe unogona kuva akawidzirwa ndomakufungidzira wakandaita. Mashoko amungade kutaura pamusoro pekurasikirwa kwamaita kuno kunzvimbo yedomboshava? I think I wish dai vanhu vakaonini munhu akaita zvinhu zvaangowanikwa ndo wish ndinayo. Mafungiro amuri kuita mufunga pane munhu akaita izvi? Munhu angorovi chete ndo mafungiro ndikafungidzira oke ndinako. Tataurawo zvakare nemudzimai wabhiridha uyo akauya kuzoshedzwa kuti aone pamba apa akwanise kuvakapo, anoti iye akanga aripo pakatangwa kutsvagwa mugodhi uyu mushure mekunge muridzi westendi ati pano ndine mugodhi. Ndikangoti kubva paakatanga kushaika inini handina kupaziva pese ipapo because zvakanonoka kupinda munzeve dzangu, asi musi wazoya mai varidzi vepastendi panova pakawanikwa mufaro ndaive ndiripo andi pandakasvika takasvika varidzi vepamba vachiti vari kuda kutsvaga mvura, vaida kuvakisa, vaida kusira silabu, so that vakangoti inini ndoda chii, mugodhi wangu ndinawo pano. Sei vakauya kwamuri imimi kuti vada kuvakirwa silabu? Murume wangu inini anoita zvekuvaka ndibhiridha, saka pakuda kuvaka takabva tangovati kuno kumvura inoita kubhadharwa. So ndipo vakati inini handina mari yekuita se yekubhadhara, asi ndine mugodhi wangu pano pastendi pavo pachiipapo. So takatoshamisiko because handizvizivi kuti pane mugodhi. Ndokubva vatanga kutsvaga kuti waiva nesaidhi iri, saka pasaidhi riya ndipo vakati bhiridha uyu ndabva ndauwana. So pakuvhurawo kwakaita murume wangu mugodhi uyauya ndo paakatoshamisika kuti ndiri kuona kunge mune munhu. Zvichireva kuti imimi makanga muripo kutanga kutsvagwa pakatsvagwa mugodhi? Ndaivepo. Kuonekwa kwakaita mugodhi uyu wakanga wakavharika here kuti pane pairatidzwa kuti pane buri zvokuti zvimwe zvinhu zvaikwanisa kudonhera mukati? Inini handina kuswedera pedyo semugodhi wangu uri pauswa, asi kuti semurume ndiye akakwanisa kutonovhura mugodhi. Even varidzi vestendi chaivo vakatongoti ndauwana uyu uri apa, zvichireva kuti wakanga wakatovharika. Pakanga pakatovharika nekumwe kutaura. So vakatoita kuvhura kuti vaone kuti mune mvura here, ndo pavakazoona chiitiko chekuti munenge mune munhu.
kusvika vachizoshedzana murume wekutanga, murume wechipiri, kusvika vaita varume 5. Vese vakaprova kuti zveshuwa mukati umu mune chii, mune munhu. Makatarisa imimi mugodhi wanga uchitsvagwa pakazara mahuswa pozovhurwa. Mungati here munhu akaonekwa mukati umu akaita zvekuwira ega kana kuti pamwe pakatovhurwa iye avhaiswa mukati pacho pavharwa zvakare? Semunhu asina kuzosvika pedyo, semudzimai ndakacheka ndakati kana pakutotaurwa zvokunzi mune munhu, inini handikwanise kuita sei kusvikapo. So ndakazosvikawo zvangu patochivhurwa patounganwa nevanhu vakawanda, ndopandakachizosvikawo, asi handina kutodongorera kuti ndinyatsoona kuti munhu yanga amira sei, tingati pakaitwa sei. Asi varume vaivepo ndo vangagona kupa evidence yakanyatsokwana panyaya. Murume wenyu achitaura hanti mati mimi ndiye akavhura mugodhi, anototi kuti panga pakavharika. Anoti panga pakavharika. Zvinokubatai sei mimi kuti mwanasikana anga ari kutoyaruka wozonzwa kuti awanikwa ari mumugodhi? Zvakandibata nazvino zvinotoramba zvichindibata, nekuti nesuwo vana ivavo tinawo takutoshaya kuziva kuti tovachengetera papi sei, ende chiitiko ichi changoperera ipapa here. Nanhasi tichingori nekushama nechitiko chakadaro, ende zviri kutirwadza sevavakidzana. Tataurawo zvakare nemudzidzisi anodzidzisa pachikoro chaidzidza Rufaro, ati zvinhu zvinovashungurudza kuti mwana aidzidza pachikoro pavo aita rufu rwakadai, uye anoti sechikoro vakatombotorawo maplakadzi vakafamba navo vachiedza kutsvaga mwanasikana paakanga achishayikwa. Mwana uyu ainzi Rufaro akanga ari form 1. Kuuya kwaita kuno kwanga ari wagara wanyowani muno mudomboshava. Saka taitomuziva because paanogara ndo pandodarika napo ndichibva basa ndichidai. Saka vanonyanya kugara vari pamba panzvimbo 1, zvokuti akatoshaziva kuti ashayikwa, takatoshamisika zvakanyanyisa. Tanzwa isusu kunzi vakatombofona kuchikoro, uye tanzwa kuti mimi muri mudzidzisi. Mwana uyu aidzidza here pachikoro pamunodzidzisa imimi? Chokwadi aidzidza ipapo. Kuchikoro vakafona dhera ashayikwa wanga wari musi wa 21. Kudaya musi wa 21 wafona manheru kuti mwana ashayikwa. Sekutidza vaita wakati ashayikwa kuma-11 kusvika takazokundisa dzaka kuma-5. Tikatobuda pamba tikambotendera muarea, tikatomira panzvimbo dzakakwirira tichidaidzira kuti mufaro zvida anga ari padhuze, asi hatina watakaona. Tikati pamwe pane paaendawo zvokuti mangwana makuseni tinofuma tichimuona. Kwanga kuri kungotarisira chete hapana zvakazowa, tinazobvira tamuona kubva ipapo. Zvokuti takaita macompetition nemasports tapedza tikatotora mapepa mabhana tikatora tatine vana vanosvika 50. Tikatenderera munharaunda yedomboshava takaisa zvimaflyer takaplaka makadzi kuti pamwe tichanzwa kuti pane ambosanganika naye. Zvisinei takazotambira shoko rekuti akanga atoshayikwa azowanirwa ari mugodhi. Vekuchikoro, varayiridzi nevana vekuchikoro, zviri kukubatai sei kuziva kuti uyu mumwe wedu anga achidzidza pano uye mimi muchimudzidzisa, monzwa kuti mwana iyeye akashayikwa asi azowanikwa ari mumugodhi? Zvinorwadza zvekuti nanhasi tirwadza ronda iroro hatizobva munhu anogona kuzvikavira ronda iroro rakakurisa. Nevana vechikoro kuzvinzwisisa chako kuti zvakaitika, izvo zvaisaranyasa kuzvigamuchira kuti zvakaitika. Batongoti ndo kuda kwazvaitwa, tinorwadziwa zvakanyanyisa. Mashoko amungade kutaura kune vanhu vemunharaunda, kuvanhu vakateerera pamusoro pechiitiko ichi? Mashoko andingasiyira ndeyekuti tinyase kutarisisa vana vedu pavanenge vari kuti akanga ashayikwa nguva shoma tisazogare mahours anoti wandisei mwana asipo tozoti amushaya nguva yakati. Zvichida pamwe nguva iri padhuze tinogona kumutsvaga wooneka nguva ichiripo tomubatsira. Saka tigare takatarisisa vana uye tigare tichidzidzisa vana, zvichida pamwe vanenge vachirwadziwa zviri mukati. So tigare tichiitawo macounseling ari continuous nevana vedu kuti vakure vachiziva kuti upenyu hwakamira sei. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.